Paushamwari hwedu tega tega hedu. Hapana anotirova neubhosi hwedu. Svika pedyowo nezvatinokuita. Kunyange zvakadaro vanoti kuna Mwari, ibvai kwatiri. Zvokwadi vanoti ibvai kwatiri. Nokuti hatidi kuziva nzira dzenyu. Inzwa. Handiri kuti mabwe anenge achiposherwa vaya havana basa navo. Ivo havana basa navo. Vanotemwa vagotemwa maronda avo haana basa kusvikira vadonha vafa pasi. Vanongoramba vachiita zvinhu zvimwe chete izvozvo. Pana vamwe vanofa zvanetsa. Mungangoti edza kuvaita sei, kuvaita sei, kuvaita sei, asi havafi. Vanongoramba vachienderera kumberi, anozongotu one time. Imobva mamuona segamba hanti. Gamba rokusada Mwari. Zvikanzi hatidi kuziva nzira dzenyu, mitemo yenyu haina basa nesu Mwari. Vanhu ava zvikara zvesango. Zvamunofunga kuti zviitwe nevanhu vane mitemo yaMwari zvavanoita ivo. Amunofunga kuti hazviitwe vanhu vakati kwesere vakakwana zvavanoita ivo. Imi makanga mune tsika dzenyu. Ah, ndingakudzidzise chiiko chidzidzo chinobva ipapo? Ndingakubatisei panotaurwa Mwari, panotaurwa naMwari pamusoro pezvokudya zvakanaka zvisina kunaka. Zvikanzi pane zvinhu zvina panyaya iyoyo, chakachena nechisina kuchena, chiri common nechiri holy. Patsika dzedu isu savanhu vechiShona tanga tine zvimwe zvinhu zviri common. Tinamata Mwari nenzira yedu. Hakuzi kuti yanga yakanaka kana kuti ndo iri kugamuchirika, haichagamuchirika zvachose. Asi nenguva yedu iyoyo tisati tichiri murima, tisati takuziva, taigamuchirwa pamberi paMwari. Nokusaziva kwedu ikoko, kusvika zvaparidzwa kunzi mwanakomana wemunhu ndeuyoyi, murau yangu ndiiyoyi, shoko rangu ndiro riri. Kanzi makuziva? Tikati hongu takuziva. Kanzi okay makufa mani. Zvikati zvabvunzwa kunzi kune vamwe makuziva here? Shoko rangu ndiro ndiro Bhaibheri randinotaura. Kanzi hatidi kurinzwa. Tine hanya naro. Muri kupanzwa ka? Ndivo vandiri kutaura vaya kuti in'anga navaroyi. Navana vavaroyi. Musatambanudzire maoko enyu kuatari yavo. Vanhu vanoti kuna Mwari ibvai kwatiri. Munotopinda navo muchechi. Musafunga kuti varimo muchechi kuti veshoko raMwari vagotendeuka vagoita zvakanaka kwete. Varimo muchechi kuti vapedze nzvimbo dzokugara dzevanhu vangade kupinda muchechi iyoyo kuti vanamate Mwari. Vari kutoita hondo naMwari mukati mekereke iyoyo. Kuti vakasagara muchechi ka vanhu vanoenda vachinonzwa shoko raMwari vakatendeuka. Zvose zviya izvi zvavanokudza zviri pamatafura avo zviya zvinoshaya basa. Vanhu vanozvirejecta, vanozviramba, vanozvirashanya. Inzwa munzwe zvavanotaura. Vanenge vari mukereke vachitaura zvinhu izvi. Vanokunzwai vachikuonai muchisimudza maoko muchiti oh God is great, God is wonderful, I praise you Lord. Anenge ari paside pako anenge achiti iye wamasimba ose ndianiko? Verse 15 yaJobo 21. Kuti timushumire ko wapindirei muchechi? Kungogara zvako kunze ikoko. Atouya kuzoita hondo naMwari mukati mehumambo hwake. Kanzi arikuda kusunga Mwari nzira dzakona. Kana Satani haadaro. Tivo they are bold enough. Box here. Will go where angels fear to tread. Kanzi tichabatsirwa neiko kana tikanyengetera kwaari? Tafura dzedu dzeuroyi noupombwe, vakadzi watangoda, hazvina kuti ndimai vakaroorwa, hazvina kuti ndimbuya, hazvina kuti ndisekuru, kuti ndiani. Watabata ndiyeye tinoita zvatinoda naye. Mari iripo zazaza. Tinotopamba zvipo zvavatsvene, tinotopamba zvipo zvevamwe, tichitora zvipo zvavo tichizvishandisa Zvatinoda zveupombwe hwedu izvo, zvezvivi zvedu izvo, zvekuromba kwedu uko. Vamwe vakatoita mahotera, vamwe vakatoita zvitundumusere musere, vamwe vakaita ngarava. Zvinhu izvozvo. Asi zvinenge zvisiri zvavo kana ndezvaSatani. Kwanisa kungo any moment aiwa achakuda obva kubvisa obva aisa mumwe pachinzvimbo chako. Asi gehena mugove wako haubve pagove remugehena. Anenge akudedza kumusha kuti munogochwa muriko mese. Kanzi tarirai kufara kwavo hakuzi mumaoko avo here? Happy happy here. Happy again. Kanzi mano avakaipa ari kure neni. Vakutaura. Ini zvese zvavanoita izvi handimbozviita. Mwari munondisiirei ndichitambudzika kudai. Mwenje wavakaipa unodzimwa kangani? Njodzi yavo inovavinga kanganiko? Mwari unovapavurira kutambudzika pakutsamwa kwake kanganiko? Unotongofanana namakoto anodzingwa nemhepo here? Nehumbi inotorwa nedutu remhepo? Imi munoti Mwari unochengetera vana vake zvakaipa. Vamutsire iye amene azvizive. Meso ake amene ngaavone kuparadzwa kwake. Ngaanwe kutsamwa kwowamasimba ose. Uchava nehanya yei neimba yake kana aenda, kana kuwanda kwemwedzi yake kwatapudzwa. Kubanzwa ka? Vhesi 19. Mwari unochengetera. Manzi imi munoti Jehovha akazvitaurawo zvokwadi. Murayiro wepiri unotaura kuti ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Kanzi naJobho, ko munogozviitirei izvi? Madii kungorova vari baba vacho ivo vamene nguva yavo yekurarama kwavo vave nematambudziko akanyanya mukati meupenyu hwavo. Dzimwe nguva vana vevaroyi nen'anga vanokura vachitambudzika zvikuru. Asi pavanoenda pane vamwe vanofaranuka zvavo vakapombora vasine hanya nechinhu vanongogarawo vachirarama a common way vachingozviitira mari nekushanda kwavo nesimba ravo ungwaru hwavakapuwa nezvinhu zvavakadzidza mumabasa avo muzvikoro zvavo vanonosvika ipapo ndokunonyongonesa vachida kutora zvavanazvo kuti zvigova zvavo kana vanazvo makuita kunge vanhu vakaipa vasina humwa kuti mutambanudzire maoko enyu kune chii kune varoyi pari kunzi naMwari paya pana Jobho wekutanga wechipiri kanzi wakandikonzera iwe kuti ndimuparadze asina mhosva zvake asi haana kutambanudzira maoko kune zvinhu zvakaipa akaramba akatendeka kuna Mwari wake mbonotiwo pane rimwe rutivi Mwari unopa nokutorera angangounza zvakanaka chete here kana unotounza zvose zvakanaka nezvakaipa kanzi isu tingagogamuchira zvakanaka chete tisingogara takafara zvedu ngidza kugamuchira zvakaipawo ndosaka tichichema mariro ka saka vamwe vanhu vachirwara saka vanhu vachiita nzodzi kuti timbosuwa zvikanzi mwoyo wakasuwa wakanaka kupfuura mwoyo unofara mwoyo unofara ndewemapenzi rufaro ruripo chete mumwoyo runofanira kunge ruripo mumwoyo wemweya wamwari.